Hello Magadi. Pane dzimwe blast akandibvunza kuti kuCanada kuri sei nedzimwe nyika dzese dzamakafamba kuri sei. First of all, I want to say kuti when I came to Canada, that was in 1990. I was on Air Zimbabwe, went to England. From England, I came to Canada with Air Canada. So 1990 since I fire kunoko reggae music yanga yakunakidza, like ndiri munhu anoda reggae music. Mafashoni akawanda zvaingofaya, like zvinhu zvaingonakidza. Ndo pakatanga kuzikanwa na Michael Jordan ya Chicago Bulls, ana Ninja Man, ana Shabba Ranks 1990. Saka kwainakidza kuno kutorundu pandakauya kuno. Nakidza zvikunakidza zveshe. Madhanza achiri kuitwa mabasement. Mabasement iroom inenge iri pasi pemba, underground. You know, zvainakidza. Wapinda mahara ungotengawo hwahwa hwako ungonwawo. Tichinwa kwangu nebeer Labatt Classic. My mind akunwa rinonzi Labatt Ice. And I don't drink Heineken or Guinness. I don't drink that. Those are beers mostly for the Jamaican crowd. No. I don't drink that. I always like to drink the local beers. So I've tasted, since I came here, 1990 to 1992, practically I tasted every beer in Canada until I find my own beer that I even don't need. That's Labatt Ice. So Canada, why do you famba so? Uchibva kubasa waitonzi kuda basa, unosenza kupi, vari kukupa mari. That's 1990, 91, 92, 93. Otaura kuti vari kupa 525 wants to pay $6 an hour. It's your choice kuti uregedzere uende apa. Utonzi pinda uone basa raunenge uchiita, pamwe riri easier than yauri kuita. Uzogaya kuti ungaone kuti mabenefits uko wane 4 months, wakutanga futi kuti 1 hazvibude futi. Saka sometimes inini ndakangoramba ndiri pabasa randaipiwa $525 an hour. Iri mari ka $5.25 an hour. My manje is $14 an hour. That's 30 years down the line. The money is like 3 times. That's the living conditions, you know, cost of living. Yakakwira. Pandakauya kuno bus raita, ndofunga raita $1 kana $5 cents. Kukwira bus. My manje bus rakuita $3.50. Saka zvinhu zvese zvaka multiply by 3 since 1990. Dzimba chaidzo dzekurenta idzi anga ari $150. Karumu waipinda $150. 200 the most. But my manje kuti urente room Toronto munomu, room iri kuita $500, sometimes even $600. Apartment, kuti urente apartment, 1 bedroom apartment, you're looking at $1,200. 1 bedroom apartment, that means with dining, living room, toilet, ne bedrooms are separate. Bachelor's apartment, inenge ine 1 big space, yokuti dining chakabatana ne kitchen, zvese zvakabatana imomo ne bedroom. You're looking at almost $1,000 for a bachelor's apartment. Saka zvinhu zvakwira. England handinambogara kuEngland, but ndakambovhizita kakawanda. England, I've been to England more than 40 times. Like I say, I used to go to Housden because it took me almost 10 or 12 years
to know a Zimbabwe anogara ku-UK wandokwanisa kuvisitira. So I used to go kumajama. In fact, haasi mujama futi. Mpeso wangu haasi mujama. Atori nationality yake yakatonditaura ndakatovhunduka kuti ndaidofunga kuti uri mujamaican kani, but he is not. Akatonditaurira history yake. Anogara kuQueens Park, kuHousden, atonditaura achitondisa kuWilsden, Shepherd's Bush, Wembley, ndo area yandaitambira iyo, Stonebridge, ndo area yandaitambira kuLondon, NW10. But with years, you know, ndakazotanga kuzongoziva, unoone mazimba. I stayed in Crawley nehama in fact nemwana wesawira yamamzi wangu. Ndakagara ikoko Crawley for 4 days. Vana vacho vanga vari vadiki. It was a nice kumapanya zvako, but kwanga kuri bhoo. Uti takapinda mbava soti handingoti 2 mabhoyi chete, hakugare mabhoyi akawanda. That's Crawley, UK, close to Gatwick Airport. Wolverhampton, I know it. Also ndakagara ikoko 6 months. So Wolverhampton, Wolverhampton also, Birmingham, I know it, I've been there. Manchester, I've been there. Which other place there? I've been there. High Wycombe, I've been there too. Brixton, I've never been there. I passed through Brixton. I've been to Croydon. Ndakambovisita ikoko, ndakambogara neimwe cousin yangu for like 2 days on my way to Canada. You know, back in the days, it was really easier than how it is nowadays. Pangosvika 9/11, zvangochinja. Back in the day, wangochinja ticket ungoti ada kugara kuEngland for 2 days kana 4 days. Mazuva ano unogona kuenda kuEngland, worambidzwa futi kupinda muEngland, manje hazvibudi. Until pandakazorambidzwa kupinda muEngland 2009, and I started going through Holland. Ndaenda kuAmsterdam. Ndaingobudawo muairport nchingotenderera, ndaenda patrain station inonzi Queens Park. Ndokwandaenda ikoko nchinopota mbanye dzangu. Ino kwakazara mabhasikoro manje, handochunja ndisingafariri. Munhu wese kuAmsterdam anenge ari pabhasikoro. Vanenge vachingotyaova mabhasikoro anenge akangopakwa murodhi. Ponyatsoona kuti zvimwe zvinhu zvatinokoshesa hazvina basa. Mugara kuti vanhu vanogara kuAmsterdam anoenda kubasa ari pabhasikoro. Chihonda bike chaichiya, munhu anenge ari pahonda bike achienda kubasa kuAmsterdam. Ndo life yekuAmsterdam. Murodhi unoona kana 2,000-3,000 mabhasikoro akapakwa. Parobhoti so bhasikoro sebhasikoro. Plus kuAmsterdam futi zvakakanakira nezvakakaipira. Airport yacho inenge Schiphol Airport. Ndege inomarara one side. Yocross itopfuura highway, yopfuura nepamusoro pehighway ichitenda kurimwe side. Azviona. Nyika yese is practically on water kuAmsterdam. Kwakawanda mvura stereki. Zvoti tona zvinongochingona mvura, tumabhoti, vanhu vari mumabhoti twavo vachingoita yavari kuita. I've been to Paris foot, France, a couple times. France hanambonyanyoifarira because vanhu kuFrance havadi kutaura chirungu. Amsterdam iri nani. Maybe Amsterdam had something to do, like, you know, smoking weed. That's why they could communicate with me at the airport. Where should I go? And vakangonditaurira nechirungu. But France havatomboda, havadi kutaura chirungu. And I've been to Swaziland, Kumbambani. I played down there.
I've been to South Africa, Yeoville. I played down there. Long time ago, in 1986, I went to Botswana. That was my first time out of Zimbabwe. So, and 2019, I went to Tanzania. I had to fly to Tanzania kunotora motikari yangu. You know what I mean? We drove from Tanzania to Zimbabwe. Stayed in Tanzania for 5 days. Takabva Tanzania, we went to Zambia, passed through Zambia. Takapfuura border inonzi Nduna, something like that. And takapfuura neMzambia. Zambia takarara muLusaka for 1 day. Then to Zimbabwe. Those ndo nyika dzandakafamba. Dzandakati ndakapinda ndakasika gumbo rangu pasi. But pane dzimwe nyika, neKenya, ndakazoenda futi kuKenya futi, kuNairobi, ndakaridza kuNairobi neShashamani sound. Papa Bingi, big up yourself. You don't know, you know what I mean? Papa Nasty, brethren for years, you know? Ndakaridza kuNairobi, ndakagara ikoko like 5 days. Yeah, they took care of me in Nairobi. Nairobi is a very nice place. As long as I was going to kumkuku kwawo kunobatwa vanhu. But town there, practically every nightclub was for free. You know? And I used to hang out in Nairobi in this nightclub or restaurant called Achievers. I hope it's still there, I don't know. But I'm planning a trip. This friend of mine, Arnold, Terence, anogara ku Nairobi. I should be planning a trip kunobonomuona tombo relaxa maizia. Terence ndio wandakambogara naye ku Crawley namai vake. So amai vake, ambuya vake sawira wamai vangu vanogara muna Ted. Saka we very close na Terence and Joshua. You know what I mean? Nzvimbo dzandakaenda dzandisina kubuda panze is Germany. I've been to Germany twice when I took Lufthansa airline, and I've been to Ethiopia like 8 times, and now Buda panze. The airport is very nice, Ethiopia. You know, I mean, the food in Ethiopian Airlines, very nice. I would recommend anybody that opened up Ethiopian Airlines. Very nice food. And I've been to Italy, yes, because of Ethiopian Airways. Because Ethiopian Airways and akakwira yakabva kuno ku Toronto yakaenda ku Italy. Vanhu vakaburuka vamwe vakapinda, isu hatina kuburuka. You know? In the other place I've been to, I went to Dubai, near Abu Dhabi. You know, I went with this airline called Etihad. Abu Dhabi was nice because me and my friend were celebrating 50 years. He took good care. Byron took good care of me. Much love, Byron. You know what I mean? I can't batter Shakanaka. Says Shogun's beer nature. 50 dirhams, nombozviona. The guy akanibata zvakanaka, taitengera wawa, chikafu. The only money I spend is to buy my garments, Arabaya. That's the only money I spend. But otherwise, everything else, food, alcohol, entertainment, Jesse used to take care of me and this friend. You know, takazoenda tese ku Dubai, and we stayed in Dubai for 2 days. Very nice place, you know, but very hot. Yeah, kunyika dzedzo muno kunopisa. Abu Dhabi ne Dubai kunopisa. But I enjoyed myself though. That was one of the trips I really enjoyed in my life, because ndakaenda ku island, I came out airport and I
I went to the city, ndakatotenderera, ndakakwira airport bus, ndakatotenderera mutaundi for like 8 hours. Apedzera ndotoenda kuhotel and I was drinking the Guinness. I was so excited, you know what I mean? Zvinongonakidzawo like to just enjoy life, you know, pasina kana pressure yekuti kutaurirwa nemumwe munhu nzi ita so. From Ireland in Abu Dhabi, and Abu Dhabi are very nice. My taxis ekoko, vanhu vacho very nice. At the airport, the immigration at the airport in Abu Dhabi was so nice. Vakatondibvunza kutoti, you know, do you drink? Ndakati, yes, I drink. Ndakati, you can buy as many as you want training alcohol ipapa. Ndakatotenga zvibhodhoro zvangu 3, ndakatopa 1 chimwe mufesi waByron. Ndakatomupa 1 kuti shamwari yangu unongoziva zvinhu zvinodhura kunobatawo wakadai. You know what I mean? But I enjoyed. Vanhu vese vandakasangana navo kuAbu Dhabi, they treated me well, very well. So I know vamwe vanoenda kwanana Dubai nana Abu Dhabi for business. I went for pleasure. Ndakaenda kunzvimbo dzakawanda, Ferrari World, ndakaenda kumosque, ndakaenda kumosque, the biggest mosque iri ikoko ndakaenda. Saka ndakaenda kwakawanda. I went close to the sea, but ndinotya mvura zvangu, kunyura mvura, aiwa ndisvike pamvura, tambira kure. To life yangu. Zimbabwe takaifamba zvakanyanya, but kunze kwenyika, nyika dzandakatanga kuenda, Botswana, England, Canada, and Ethiopia, Kenya, South Africa, Germany, Italy, France, Holland, Ireland, zese nyika idzo ndakaenda. Australia ndakaenda futi. Nandatokanganwa njisha. Australia ndakagara 3 months shamwari. Aiwa Australia ndakabatwa zvakanaka. Akomana skanaiwe. Ndakabata zvakanaka neboys dzekuAustralia. Vakabata ball 3 months ndiri paAustralia pane makangaroos. KuAustralia futi handamboshandisa kana dhora rangu. All the young people vandakasangana navo, they treated me nice in Melbourne. Ndakatreatwa very nice. I went to Adelaide. Ndasangana nema-celebrities edu nevamwe vanhu vakuru vandaitoziva kubva kuZimbabwe. Bata zvakanaka kuAdelaide. Mumwe mudhara nemhuri yake akatoti invite umba kwake, akatotibikira sadza, akabata zvakanaka kuAdelaide. Saka Australia, big up my peoples in Australia, you know. Hopefully very soon I'm coming back to Australia. I like Australia. Out of many of these countries, I really enjoyed Australia, that it's on my #1 list yekuti internationally kuti ndokwanichatanga kuenda ikoko. You know, ana England nana France nana Amsterdam inzira yekuenda kumba. Zvangu fana ngopinde kupfura nemubhawa uchienda kumba, inzira yekuenda kumba. But ukoko, yes, I've been to China too. Yeah, I've been to China. Yeah, ndakatorara muhotera kuChina when I was going to Australia. Ndeimwe nzvimbo yanga ndatokanganwa futi. Yeah, I've been to China. China was nice, but even when I stayed in a hotel, handina kudya anything chakadiskaziye. Chinhu chandakadya chete was chicken nerice. Rice rawo ninge noti masaizi aitwa. Because unopedzera wadya kagido kakusaidi kwaikweyo. Gido haizviita. But I like Australia. Australia probably is my #1 near Abu Dhabi. You know, I would like to go to some United Arab
countries. You know, I just discovered 2 ziliko ikoko. Sandofana uthi pamwe nchaenda. You know what I mean? United Arab Emirates, you know. Fana kuenda ikoko ndombono. Because life, you know, life is just like, you just have to enjoy yourself. Sangoti kana une mari unofa pasina chawaita. Unofana umbobuda umbotenderera waiziya. America takaenda hanyi, a lot of cities, Los Angeles, you know, New Jersey, Boston, New York atitauri. And New York ndakaenda countless times. Apa Buffalo pedu pa Niagara Falls apa 1 hour tasvika nemotokari. Countless times. But America anchakwanisa kuenda because of mamadhiri waiziya. But dzimwe nyika dzese dzaabo. That's how it is, people. Live life, man. Wake up and live. Enjoy life. Sangoti kana une mari, so sometimes kana even kana uri kuZimbabwe chaiko. Sometimes chungokwira kana bhazi umwenda kwa Murehwa Center, umborara pa Murehwa Center, pane tumaloji turipo ipapo, ungorara ipapo for $15-10 US. Waiziya. Not kuti kana wazvarwa Mbare unofira Mbare mubvunzo wanzi wakamboenda kupi. Kwa unoziya kumusika nekwalobheusi azvibudeka. Nekudhansi. Hapana kana kumwe kwaunoziya. Thank God for Zimdancehall yakaita kuti vapfana vakawanda vakwanise kuona dzimwe nyika, because kukwira ndege for munhu weZimdancehall, it's an achievement. Yes, a big achievement. Saka iyo tichazoitaura futi. YemaZimdancehall artists vanokwira ndege ndo next one yachataura. Thanks, yeah. Blessed.